The AUT, aiwa yePenvest of Zimbabwe, yava ichichema-chema ikaudza the government kuti aiwa mari dzamuri kutitambirisa panguva ino tichadzitambiri. Izvo zvatiya report for work. Ma-ongoing examinations you are not going to supervise. And those degrees haangave achikoshesewa kunzi vanhu vapasa kana kuti vabuda nemadegree emandorokwati. Ndisatambira mashoko anobuda nyorwa panguva ino. Hatiri kuona kuti these guys that are demanding a fair salary increment. Don't go subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda paendo yavo example chiti demand for fair salary increments. We firmly reject insulting salary increments that are based on a mere $230. Our commitment to excellence in education and research deserves recognition through fair compensation. We call for a return to our pre-2018 salary structure where junior lecturers earned a respectable $2,250. Anything less is simply unacceptable. It is time to prioritize the value of our contributions and ensure that our compensation reflects our dedication and expertise. Thomas Parbuda Pangwa inachita aiwa ngavati respective vanhu ava. Ndoda kuti mukona even vanhu vacho vari mugovernment. They passed through these lecturers. Ndo vakatita kuti vanhu ava vave ma-advocates, vave ma-doctors nezvakasiyana-siyana. But panguva ino tichiona vachitadza kuvarespecta nekusaona kukosha kwavo vachivapa mere $230. Panguva ino inoonekwa kunzi kunyange a student cannot live with this money. But kunoonekwa kunzi these lecturers vane ma-families, ma-extended families, nemamwe ma-responsibilities vanozi ngavararame pathis 230. But iko zvino zvigananda zvinoonekwa kuti zviri kutenderera zvichiita ma-ups and down, zvirova ma-investments nema-tenders, but vanyatsokusiya their welfare aiwa iri neglected. Mashoko ari kubuda panguva ino yatiri kuona kuti aiwa the government pamwe chete nethe ruling party ZANU-PF nemutungamiri wenyika panguva ino vari kuva fired vachinzi we must address this issue. Necomment section medu mutise mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechirwere ichi. Subscribe or like, chit on the bell icon.